tambirai zvekare seyalamukela njalo mune chino chikamu chatinoti isusu zvinoyera, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinoda kufumurwa. Our main story of today nyaya yedu yanhasi uno uyu. Right, last week takataura na Kingston Mapupu achitiudzawo nyaya yemurume waTilda anonzi akafamba for 20 kilometers nechipoko chaakasangana nacho muBhawa. I remember when I first heard this story ndakataura ndikati ko baba wekwangu wapinda busy waswere wachifonerwa kunzi ko chii chaitika mudhara tikunzonzi makazotaura makazosangana nechipoko zvikazodai ndopatakazonza kuti aiwa zvakandipa shungu yekuti nditsvage munhu uyu. Right, nhasi tinaye murume waTilda muno mustudio. Baba makadii henyu? Tinofara tete makadii? Tiri right hedu. Kuri seiko kwabviwa? Kunobviwa kuri nani singaiti. Anditi ka? Right, sazita muri sei? Aiwa ndokumbira mutaurise. Asi muchine kakutya kana? Aiwa. Aiwa. Anditi ka? All right, okay. Saka imimi ndimunonzi Tilda. Pandakadapiwa murume wako shamwari wakati murume watete Tilda what. Right, baba nyaya yatakanzwa ishuwe inyaya yechokwadi yekuti hanzi makasangana nechipoko. Ichokwadi ichocho. Alright, ngatiitei so, takuda kukupai mukana wekuti mutirondedzere kuti makambofamba sei, chii chakaitika, chipoko ichi makasangana nacho kupi, uye masangana nacho chii chakaitika. Tongoti kubva zuva renyu remusi iwoyo tingonzwa kuti rakatanga sei, pamwe tingaona panogona kunge pakatangira mhepo dzacho. Handitika? Alright, chakaitika ndechekuti pane 2 weeks zvaitika hazvo. Chakaitika ndechekuti ndakaenda kwamurehwa uri musi weMonday. Ndakasvika kwamurehwa kwekuya pandanoita zvandaida kuita, then pandazobva kwamurehwa kuma7 kumazorodoka, pandasvika marondera kuma210. Ndasvika kumarondera kuma210 ndakasvikoburutsirwa paripo pane mashops ari kumarondera kunonzi Dombotombo. Padombotombo apo pane pari papo ndopandakaburitsirwa pamaBhawa ipapo, ndokubva ndapinda mukati maBhawa memo. Ndakaita zvinenge 10 minutes ndichibva ndatenga doro rangu. Apa tiri kutaura 10 dzenguva kumanheru. Kuma10 manheru. Alright. Manheru. Ndokubva ndatenga doro rangu, ndokubva ndatanga kunwa ndichiona sunuka. Alright. Saka ndandakagara muzvimabhenji zviri imomo. Saka pane munhu akauya kwandiri akati andiziva, ende ininiwo zvishuwo chiso chake hachina kundiitira chinyowani kwandiri. Akatotaura zita renyu? Aiwa, anotaura nezita rangu. Akataura achiti chii? Ndoda kupamuzwisisa ipapa. Akasvika ndokubva nditi fesi yako pane kwandakamboiona ende ndakuziva. Akakutarisai kumeso? Takatarisana. Imi mukatomutarisa? Ini bva ndamutarisa. Ndokubva ndamuudza kuti zveshuwo kana iwe fesi yako futi ndaiziva pane kwandakamboiona. Asi handichazivi kuti ndekupi. Ende fesi iyoyo haina kundiitira nyowani kwandiri. Ndaita sendakamboiona. Zvadaro saka ndainwawawa, ndokubva tatotanga kukurukura paya, iye ndokubva atanga kutotaura kuti unobva kupi. Ndokubva ndamuudza kuti ndinobva kwamurehwa, ndokwandinobva izvozvi ndokwandiri kutobva, handina time ndasvika, ndatosvika umai manje. Iye ndokubva atonditsanangurira kuti kwamurehwa ndokwandiri kutobvawo futi. Kwamurehwa unobva nechekupi? Ndokubva ndamutsanangurira kusaidi kwatogara. Iye ndobva kumasaidi ikoko ndokufutishi kwaano. Apa muchibva kupo kwacho kwamurehwa? Kwamurehwa chibva kunana Kasini. Alright. Ndokubva ndokusaidi kwangu futi kwandinobva. Vandati hamuna mubvunzo kuti musha kwanyu? Bva ndati saka zvinogona kudaro kuti togona kunge takamboonana zvedu kumashopusi ikoko, togona kunge takambosangana mukunwa doro imomo. Bva atoti chokwadi zvinogona kuita saizvozvo. Saka zvadaro ndo pandakamubvunza kuti uri kugara kupi. Abva ati ari kugara kwaSeke kwamaBhawa.
ndati kwasiko kwamabhawa kwataura ndokwandiri kaini maka mambomutaurira kuti nezvokwaseke okay iye akatotaura kuti ndiri kushanda kupurazi ndiri kuita zvekushanda kumapurazi aripo mapurazi ari kumhiri kwedzimba dzedu ndokubva ataura kuti iye ari kushanda kumapurazi ndoko ari kushanda ndokubva ndati mapurazi auri kutaura iyayo tomaziya ende mashopusi auri kutaura ndakamutsanangurira ndikati pamashopusi kwamabhawa ndo kwatotonoti iye ndipo paakatonditsanangurira kuti ndokwaanotonotenga chikafu ndokwaanonotenga chikafu kana vachinotsvaga chikafu kana vachinge vatambira mumapurazi mavari kushanda ndati but zvadaro akatanga kuita zvaaita and then batapesana bandamusiya mubhawa mangari aitomwawo ainwa aiwani kapainzi aiwani kapainzi kebrown but doro riro handisiyo zvangu zita raro kaso chiko kaso ndoiziva paini racho raitengeswa here mubhawa chaninetsa ndezvekuti iye aingoramba ndo randaingoona kunotenga kwake ndaisa kuonango asi ndaimuona akabata chipaindi asi raitonge ritone doro zvechokwadi raitonge rine doro asi inini handina kumboita pfungwa yekuda kuti nditsvage nezvedoro raainwa zvangu nekuti ndakafungidzira kuti sezvo madoro ari ngopinda akasiyana siyana ndakafungira kuti pamwe imwewo type yaanonwawo zvake saka zvadaro ndakachinja bhawa ndokubva ndambonotandara ndiri mune rimwe bhawa ipapo akanga atenga tokeni rake achichallenja mubhawa imomo achitotaura achitotaura ndokubva isa tokeni rake paiwe nemamwe matokeni achichallenjawo saka ini ndakabva ndabuda imomo ndichichinja bhawa ndaenda mune rimwe bhawa handinaita time ndakabva ndadzoka ndobva ndasvikomubvunza kuti wawina here akati ndambomiramira ndozvaakantaura akati iye ambomiramira pandati alright zvadaro ipapo ndainge ndakuda kuchinja wawa wandainwa wanga wapera saka ndandada kutenga humwe musisina chinhu saka iye akanditi atinganwe tese here wawa ndinawo uyu pandati mwamesese muchimwira mubhodhoro wani muchigashidzana atingambogamuchidzana here wandinawo ndokubva ndati chimondipa ndimbotesta zeshuwa ndakatora doro raainwa mukapaindi maive mune doro bva ndangorowa 1 sip ndarowa 1 sip harinawo ndiitira because doro ranga ndiri kunwa neruro ranga ari kunwa rwakanoita kakusiyana saka bva ndamuti handikwanisi kuita sekusiyanisa doro plus doro rauri kunwa iwewe hasi kupindirana naro handisa ndamborimwa kutori kutanga kurinwa ndokubva atongotenderana neni nezvanga ndataura ndokubva ndatotenga wangu umwe wawa wangu bva ndatanga kunwa wawa wangu paya saka zvadaro takatanga kukurukura nyaya yawo dzekumbawo dzimwewo dzine dzemumabhawa imomo ndo nyaya dzataingotaura then zvadaro ndokubva ndachinja futi bhawa bva ndamusiya imomo because iye aigona kumboti obuda onditi ndinozokutsvaga ndozvaiitika saka inini ndaigona kutanga kubuda ndoenda ndodzoka tosangana saka zvadaro ndakabuda ndokubva ndaenda kwanga ndiri mune rimwe next bhawa saka ndakabva kunext bhawa kwakuya ndichiuya ndakanga ndine mumwewo friend yanga ndawanawo ikoko zvadaro saka pakada kutanga kuita kakurwisana vanhu vaida kuita kakuda kakuda kundifinhura kuda kundirwisa zvekuda kuti ndiboyikane kwandiri apa vaida kukurwisa ndiani mafriends hai timu ranga ndangowonawo kunext bhawa tichitongotandarawo tiri pamwe chete taita kangogara pasaidi nepasaidi saka zvadaro
ndine mumwe wandakatsengera wawa ndokubva mwarwadziwa ndokubva tora wawa uyaya batanga kurasa pasaida kuti nini ndisotikane kana kuti ndiboyikane. Saka ndakabva ndangowasiya vakadaro ndatanga kudzokera kupi kuya kwandasiya munhu uya wanga ndaona uya munhu uya wokumusha. Saka ndakasvika akamira pafuranda. Ndasvika akamira pafuranda ndokubva nditi ko ndeipi ruitika bva ndamuti vanhu ava vadotasi vari kuyarasirwa doro randase randamutengera. Saka I think vanenge vadoda kuti ndite sei ndihakire kuona kana kuda kundirwisa. Ndokubva nditsanangura kuti hondo haina basa ende hondo haina dhiri, siyana nehondo, siyana nazvo. Zvadaro ndokubva tatanga kutandara titese. Saka ipapo akatanga kunditsanangurira kuti kana takuenda kumba kana kwasviba usazondisiya, tofana kuzoenda tese. Vandati alright hapana problem, tinoenda tese kana kuchinge kwaedza, nekuti pari zvino apa dzadza akumanguva imachi panga takurukura apa dzadza kuzikuma 12 alright. Because pari vandamutaurira kuti pari zvino motikari hatimbofe takatombodziwana. Zvadaro akazochinja pfungwa apa uya kubvawa kwanga ndiri ndokubva nditi ndoda kuti tichiende kumba kuma12 ikoko, ndoda kuti tichiende kumba. Vandamubvunza kuti iyo motikari tokwanisa kudziwana here this time. Ndokubva kuti motikari tokwanisa kudziwana ende pane pandinoziva pekuti tokwanisa kudziwana mutauni. Vandati alright hapana chakaipa hatiende kumba. Shuwa takafamba tapinda mutauni paaifungidzira kuti panowanika motikari takashaya hapana kana motikari yatakawana iripo. Alright, mirani pokudzosera mashure. Muri mbawa mamune malights here? Mamune makanyatsochena. Ya madisco lights. Madisco lights. Wo anenge achiflasha kudai. Zvokuti face yemunhu makanyatsoiona? Ndaitonyatsoiona. Alright. Mukati mutsvuku here, mutema here? Mutema. Mutema. Murefu, angari murefu kwamuri? Angari murefu kwandiri. Akatopfeka hembe dzakaita sei? Ipapo pahembe ipapo handina tokwanisa. Hamuna kuzokwanisa kuzvicherechedza? Kunyatsozvicherechedza kuti anga akapfeka chii, asi chandakamboda hangu kumbozama kucherechedza ibhutsu yake bozi ndaiona sekunge bhutsu yakanaka. Wangapfeka bhutsu yakanaka? Alright, okay, right, hande. Saka zvadaro achinja pfungwa ndokubva tapinda mutauni marondera paaifungidzira kuti panowanika motikari batashaya. Ndokubva ati ngatidzikei kuCharles de garage timise matraki anouya Harare. Ndokubva tasvika paCharles de garage paipa tatanga kumisa mamotikari. Hapana kana motikari yaimira. Hapana, takatombotora 30 minutes tiripo ipapo. Hapana motikari yaimira. Dzamara iye ndokubva nditi ngatifambei netsoka panapa ndinombopafamba netsoka padiki dika. Ndatomuti pano pakadai apa pangafambike netsoka here neshamwari? Akati panofambika netsoka ndotombopafamba zviripo zvekuwesta mari. Kungoti hangu inini hangu kwasviba hangu asi ndombafamba netsoka. Saka iwewe ngatite ngatifambe netsoka. Handi. Zveshuwa takatanga kufamba netsoka paya. Inini tiri murodhi imomo tichibva ndatomuudza kuti unoziva here kuti murodhi munomu kuzasi uku pane kwandinombonzwa zvichinzi hakufambike usiku nekuda kwekuti kuna vanhu vanogarira mumarodhi umu vachita se vachitorera vanhu zvinhu nekuponda. Ndokubva atoti ndezvekunyepa zviya zviya. Vanhu vanongotaurawo. Hakuna chinhu chakaita chakadaro chandakambofa ndakawana ende hatimbofe takazwana. Pandatoti alright handi inini ndainge ndane pfungwa yekuti ungoti ndanda kutongotemba iye. Nekuti iye munhu anga ndi munhu ane bhodhi yairatidza kuti yakasimba, like nge munhu anoita zvekusimudza masimbi. Saka inini ndaitongoti pamwe munhu uyo arikuita se ari kuzvitemba. Zveshuwa tafamba tichingotanga kubuda marondera kune dzimba dzine malights. Akatanga kunditi ngatimanye. Zvanzi ngatimbojogei. Zveshuwa takatanga kujoga kusvika kuGlasslands. Tasvika kuGlasslands kuya ndokubva ati ngatichinjei roti.
pane rodhi yandoziva yekudimburira tichingotanga kubata njanje pane rodhi yakandiratidza opa grasslands apo ndapaziva pane njanje yekutanga kupinda marondera ndokubva ti pane rodhi yekudimburira ngatipinde ine rodhi yekudimburira zvishwa uko tamhanya kubuda marondera tichingotanga kupinda momomo ndokubva tatanga kumhanya saka aiti inini ndikaneta aindimirira tikamhanya ndikaneta akaona kuti munhu uyu aneta nekuti pakumhanya pacho iye aimhanya ari kumberi kwangu ende aive munhu wekuti kana achimhanya aisamhanya zvezvi kuti nditi aikanda nhano zvekunyanyoenda zvezvi zvekujoga zvaitoona kuti taita sekunge tiri kuita se tikufambidzana nekuti ndaida kumbotraya kuzama kuti mamhanyiro ari kuita muite catch up but ipapo ndaisazonzwisisa mangu because iye aizoenda kumberi kwangu chete ende ndaizama kutraya kuda kuti tibatane kuti musvike pari ende even pakufamba pacho paanenge achida kuti tizorori pacho iye aiti kana achifamba ka step yake ndaitosara futi ndaitoita sekunge iye ari kumhanya ini ndiri kufamba apa muri kutaura here muchifamba nyaya dzakaguma dzapera nyaya dzatakangotaura imomo murodhi inyaya yekutongoti ndaitongomubvunza kuti kwaari kugara kuri sei and then mabasa ari kuwanikawo here ndichazouya ndichimbokushanyira uye nekukumbira nhamba saka panhamba akanditi hana foni apa handiti kumba kwenyu ndokuziva ende pamba penyu totopaziva ndichatosiya ndakusvitsa pamba penyu kwaseke aingoziva zvese nezvako seko ende pamba pedu akatotsanangura sezvapatongori zvapatongori akatotsanangura sezvapari bva atoti ndichatosiya ndakusvitsa pamba penyu saka ini ndichazoya ndichikutsvaga kumba kwenyu then ndozombopinda newe kumapurazi umboona nezveimomo umboona zvakakwaita saka aiti kana iye achimhanya aimhanya ari kumberi ini ndaisakwanisa kumubata ende aita semunhu aya anenge anotraina zvekumhanya zvezvi nekuti aiti kana achimhanya ka aisamhanya stereki but aikanda nanodiki zvandainyatsotarisa makumbo make kuti munhu uyu ari kumbomhanya sei kuti ini nditadze kufambidzana kumubata but aingoramba ichita se paigona kutombosara zigepu rihombe kana zvadaro ko kamira ndo paikumirira akaona kuti ndamira ndava kuita zvekufamba ende pakufamba pangu ini ndichida kuzama kukavhira kuti pasaite gepi rakakurisa bozi mama musango wakutya kuti ndikazosara panapa ndanda kutotya kuti kana ndikada kuti ndidzokere kwandabva akuchadzokereke ndakufanira kutori nani panapa kutongoramba ndichienda ende dzimba kwakusina kana dzimba dzadziriko rari tongori sango chandaingoona injanji chete ndochinhu chete chandaiona even motikari hapana na motikari yandaimboona kana kunzwa saundi saka ndaimhanya chida kuti tizame kuita se kubatana but munhu aimhanya aindisiya saka aiti akaona kuti ndava kufamba iye ndopa aibva amira ubva tobva tasangana ondibvunza kuti waneta ka ndoti ndamboneta kuti right ngatimbofambei padiki tofamba iye ndaibva atanga futi kuti ngatimbojoge mbichana pakujoga paipai ondisiya futi akaona kuti ndaneta obva andimirira saka zvichidaro tiri musango imomo handizivi kuti aita zvekukakuleta here kuti panapa taapakati because akatanga kutaura kuti ezvinozvi tananganani pachikoro chinonzi igu ezvinozvi takuchinosvika pawatershed ende zvishuwa takabudikira pawatershed tasvika pawatershed ipapo aiti tikati fambei patamhanya pese tikamira paanondimirira pese aindibvunza time ndomuudza dzanguwai bhozi yaitiri ndikuda kusvikobata 5 ndinotanga basa rangu na5 saka inini ndoda kusvikobata 5 exactly ndokusiyana 5 kumba kwenyu inini ndotanga na5 kubasa wangu saka aiti pese patamira aitondibvunza time kuti dzanguwai ndobva ndamutaurira bhozi yanga asina foni saka inini ndindaimuudza time padzinenge dzavo saka nekuda kwokuti futi inini opapa kundirwadza kumhanya ndaigona kutombomunyepera futi time ndodzidzosera kumashure kuti asamhanya kuti asamhanya but iye aitongoda zvekutongoramba achiita se achimhanya ndozvaiitika saka tasvika pawatershed apapo ndandakunzwa kuti ndaneta manje
ndakatombomusiya achimhanya zvokuti akatomboenda pandazonzwa akundiridzira muridzo ndokubva ndamudayira ndokubva nditi afamba ndakakumirira ndokubva ndatosvika akatogara akatondimirira. apa zita angakudze maidaidzana ndicho zita handinatomboita pfungwa dzekubvunza because saka ikudedza chitichi because pandakada kubvunza nhau dzenhamba dzefoni Aingonzvenga iye plus ndiye akanditangira kuda kuziva zita rangu ndokubva atongovharavharawo nedzimwe nyayawo angotaurawo dzimwe nyaya saka imira akezita amuna kugara mari yezita handambogara ndapinda muzita make ba alright handambobvira ndabvunza zita rake ba. Saka zvakadaro takamhanya ndokubva tanobudikira mutara iripo tara inouya chitungwiza ichibva pamukuta takusiya inouya Harare Street Mutare Road ndopatakabudikira paipai ipapo ndokubva ndamutsanangurira kuti iyi rodhi ndaiziva ndo rodhi inondisvitsa kumba saka inini ndaakuita se ndaakuenda nerodhi ndo inondisvitsa kumba ininiwo ndakangowawo nepfungwa dzekuti iye munhu ari kumhanyira kubasa kwake saka iye ari kuenda nerodhi yaari kuziva ndikaramba ndichimuteera ndaakutorasika iye ndopa akamira akanditi aiwa usaende nerodhi iyoyo haitoiti haifambike ba uya nerodhi inoyi ndonokusiya kumba kwenyu pane pekutodimburira saka ndichanokusiya watopamba penyu wakutoziva kuti pamba penyu apo ndotokuratidza rodhi yekumba kwenyu ndotoiziva vandatoti alright iribo kudimburira pamusango manje ndobva ndatoti iribo shoshuwa takatanga kumhanya saka zvadaro takanosvika papa nezimunda pane paiwe nezimunda ranga riripo rakarimwa ipapo akandibvunza time ndakamudza kuti 5 dzakwana fana kuti 5 dzakwana akaratidza kuita kunge kakubatikana plus kunze kwakwakuchena manje kwakwakuchena saka zvadaro tasvika pane zimunda iro ranga riri zihombe ranga rakarimwa iroro ndokubva nditi ngatidimburireni nemumunda umu ngatimhanyei saka zvechiwa takapinda nemuzimunda mayamwe kwakutanga kumhanya ipapo ndopa akatanga kuita zviya zvekusprinta manje akanga akumhanya zvokuti ndakanyatsoona kuti mumwe wangu apa kwakumhanya kwokuti akuda kunditiza because akuchisiri kumhanya kwokuti ari kujoga kuti tiri kufamba tese saka inini nekuda kwokuti ndiri mupfupi saka ndaiti kana ndichiteera manje munda maya mamune maitiratidza kuti mane makarimwa nezitractor magadhi saka mamune zvimavhinga zvihombehombe saka zvaindikwadza makumbo ndokubva ndabvisa bhutsu manje ndokubva ndatanga kumuteera ndichimhanya aipapo ndakashingirira haangasiri kure sterek nini angasitombouri kure sterek zoti ndaitomuona kuti uyu arapa zvadaro akati achingobuda mumunda ininiwo ndichinobuda mumunda saka pakunobuda mumunda inini ndakaramba ndakanotsika mumunda because pamabudira akaita iye achibuda ndakanga ndamushayiwa kuti aenda papi saka ndakabva ndaramba ndakatsika mumunda but ndandatopa macheto pemunda ndokubva ndaramba ndakamira mumunda mayamwe saka bva ndada kuti ndichitika kunofamba nevechi pandamuona achimhanya napo kunze kwakutochena zvokuti unenge wakutoita kuona ende unenge wakutoona ndokubva ndatarisa paapinda napo papa neuswa hudiki papasina kana miti kana chii chekuti anga ndihwande ndatarisa pepe handina kana munhu wandakaona wandakamboona kana ndokubva ndakaita zvinenge zve15 minutes ndichitsvaga munhu ndakangoramba ndakangomira haipapo hamene zvanga ndakutofungawo kuti haipapo handazonzwisisa kuti chicha chakutoitikawo wangori sobe ndanditori sopa doro kuti ndinyatsorimwa futi ndaitotyawo futi nekuda kwekuzvanga ndamboona zvokuda kumborwiswa izvi saka ndanda kutotya kuti kana even ukada kunwa doro zvakanyanyisa kunhu kusiri kwako unogona kusangana nezvozviringo ende vanhu vanotoona kuti munhu uyu hachina kwaanoenda ndakaramba ndakamira ndaramba ndakamira ndichitarisa kuti munhu saka
afamba sei sei arara pasi here aita zvekudii nokuti ndakatomboita kapfungwa kuda kuramba ndichifamba nepapinda napo but ipapo ndakatoona kutoti makumbo angu pacho pandakada kuti ndifambe makumbo angu anga akurema manje kuita sei anga akurema kurema risasa rikwanise kurisumudza kudai so kuti ufambe kuti ndifambe kudai so saka ndaita rekuzvuwa ndanda kuita yekuzvuwa manje saka pandakada kuti ndizvuwe kudai so ndakatoona kuti ndakwara makumbo ndakaona kuti makumbo angu akurwadza saka ndo pandakatanga kufunga kuti saka ndandiri kumhanya kupanapo makumbo angu akundiremera akundirwadza sei inauye mumunda chi ndokubva ndada kuti ndifambe nditeka kunopinda muuswa mamwe apa manje ndaita zvekuzvuwa manje ndakatoona kuti ndienda kutozvikwadzisa because pandakazonoenda pane like kanenge kachidziro kachangotango hako kakanetuma like majuru ari kungotanga kunyukira zvezvi saka pane zvimwena zvazviripo ndikatoti unorumwa nenyoka zvandicharumwa nenyoka panapa beta ndidzokerechi mumunda panadzokera mumunda muyamwe kwakubva ndamira ndakaita nguva ndakamira mumunda muyamwe ndichinyatsotarisa kuti saka munhu yamhanya aenda kana kuri kuti akumberi ndichitarisa kumberi kwacho hakuna kana munhu saka ipapo ndakatanga kufamba ndichisuwa makumbo ndichibuda mumunda muyamwe ndakufunga kuti saka panapa kumba ndinosvika sei nekwandiri nekuti kwakune zisango papakatongochena ndipo papa nemunda papa nerodhi yanga iripo but ndasina kuiona panguva iyo saka ndakatanga kufamba ndokubva ndabuda mumunda muyamwe nemukasango muyamwe pandaona rodhi yakangodzika iri straight ndokubva ndatanga kungoteedza rodhi iyoyo saka pandaiwe nepfungwa yekuti ndikufanira unobudikira kukarwizi kaunyani ndokubva ndatanga kuita sekutongodzika nerodhi iyoyo kutongodzika ndakabva ndawana dzimba vanhu vangu ipapo vangu asati wamuka ndakabva ndaona munhu anga ari mumunda angauya ndofunga kuzowatemera mashanga angaita zvekumukira munhu iye ndokubva ndaona munhu anga ari mumunda bva ndaenda mumunda maanga ari muyamwe bva ndasvika bva ndamudza nyaya yangu aibva atoshambisiwo nazvo kuti kune zvinhu zvakadaro zvinoitike ndokubva ndamukumbira kumubvunza kuti ndoda kusvika kumashops epamabawa ndofamba sei ndokubva anditsanangurira kuti kunoku kwauri ndikwauri kuenda kwamabawa uri kukure zisingaiti asi zvaungatoita rodhi iyoyo yawabva nayo chingoramba ungori nayo chete rodhi iyoyo wozonobvunza dzimba dziri kuzasi uko dzaunenge waona dzimba idzodzo wobvunza vanhu ivo vanozokwanisa kukudirecta maita izvozvo sishuwa ndakaita saizvozvo bva ndatanga kungodzika nerodhi iyoyo ndichidzika nerodhi iyoyo ndakazosvika nzvimbo yekuti ndakatanga kuziva kuripo kwataimboendawo ikoko ndakatanga kuziva rodhi ndokubva ndatanga kuteedza rodhi iyoyo saka ndakabva ndafonera vanhu vari kumba kuti uyai munditambire ndiri murodhi wakafonera mainina ndikati uyai munditambire ndiri murodhi yezvinozvipa ndave ndakuziva chi kwandiri ivo vaikuzivawo bva ndavatsanangurira kwanga ndiri ndikati uyai ikoko ivo vakatanga kuuyawo vachisangana nene murodhi even kumashure kwacho ndakatovafonera ndinaye achimhanya but pandaifona aisandimirira manje iye airamba achiita se achimhanya saka inini ndaitotaura pafoni ndichimhanyawo ndichitaura pafoni ndichimhanya ndizvo mainini makafonera vachitichi achiti ndiri kuuya kumba pandiri kufamba netsoka bva marondeni ndobva ndatoti kune zvakadaro here kuma ndingotaura chokwadi kuti handisi kuuya kumba ndazorara kwamuriwo ndozvandakatongofunga panguva yacho ndobva vatoti nditori murodhi ndikutorevesa nditori nemunhu wandinaye munhu ndakamuzivira kwamuriwa saka tikutongofamba tese ari kuuya ikoko ari kuti ane kupurazi raanoshanda riri kudhuze ikoko ndopandakatoti munosvika nguva isaka kumba kana muchifamba netsoka ndobva ndanzi tinosvika tiri kutofamba ndopa akabva akata foni then kwakuma 5 ndopa akazofona zvikanzi
ndiri pari Prazi Road paakataura ipapo. ndo kwakabva ataura ndo kwandiri vatondisana achikumbira kuigirwa mvura anzi akangoti ndikukumbira kuigirwa mvura ndaomerwa pahuro ndopatakatoti alright takatombotanga mboti ari kutinyepera chitomboda kuramba ndopatakazotora mvura vataenda inatete hanzvadzi yavo ndovadasvika taingofambawo vatasangana naye murodhi saka patakasangana naye aita zvezvekudhonza makumbo zvezvekutoratsoratsa kuti kufamba ari kungofambawo zvekushinga but aitodhonza makumbo anga asina kudhakwa kudhakwa kwacho handaukona ndipo ndakatombomudenhawo ndichiti kuda mvura ukarisi bhabharasi here ndichitongotaurawo ndichimudeni ndobvatoti ndinotombodhakwa ndobvatatomupa mvura faanwa mvura achitopedza kumwa mvura vatatanga kufamba saka takatomuti kuri kutonhora ngatiwedzerei kaspeed pakufamba aisatogona aitongoramba achifamba izvo zvekudhonza kumbo zvo takatoti kana muchida henyu kana muri kumhanya munogona kuenda henyu muchifambisa indosara ndopatakatoti zvingagobuda here kuti kusiye uchiti hausi kunzwa zvakanaka vatatoamirira vatangofamba tese saka taitongotedzerawo pesi yaari kufamba tichitongoenda kumba tatosvika pane rwizi rwatinokurosa kuti tiende kumba akasvika parwizi pepe ndovaamira gumbo varatanga kubvunda zvezvekuta kutetemera vatatomutarisa ndikati ko uri kubvunda makumbo hanzi saka taangofunza kuti pamwe ichando chanyanya kumupindi ndopatakamubatirana inatete vatamubatsira kukurosa parwizi vatamusiya nepakachakakwira ngoripo kuti anokwanisa kufamba ndopatakamusiyira vatatanga kufamba tichienda kumba tichitosvika kumba pane pakaita futi chidzere so akatadza futi kuti apasimuke akwidze kutadza kusimudza makumbo achiita zvezvo kutodhonza makumbo vatamubatsira vatatopinda naye mumba vatamusiya mumba vatorara ndopandakatobuda panze ndikati pamwanyanya kupindwa nechando chakanyanya vatatomubhoilisira mvura vatamubikira tii vatamupa tii vatatobhoilisa mvura achiti makumbo ari kurwadza aingoti makumbo anga ari kurwadza ndopatakabva taadzisa mvura yakabva yabhoila vatamutova makumba but haana kumboti zvanani aingoti makumbo anga ari kurwadza kana kumupa chikafu aitoramba toti handina kana apetaiti ndobva tatongomusiwa akadaro akazototi patopai atomasikati ndopakazotanga kutobvunza chikafu vatamupa chikafu but chakatonetsawo panguva iyoyo munhu anga akungoenda kutoileti vada kutobvunza kuti kuenda kutoileti kwakanaka here maenderama kuita kutoileti ndopakatonditi ndiri kuchaya saka ndozoziva kuti kuchaya uku kwakauyawo nekuda kweizvozvo here kwakwakutya kana kuti kuti kwakwakutya saka vakazoita right after nguva yakareba sei ipapo akatoita dzinge 3 days vachingodaro because rechi 3 day rachona takatobva tauya kwamakoni ndokwatakatoya zvokuti akatoya kwamakoni zvekutoshinga zvivo zvekutongoendesa kwadoctor taitouyawo tichida kutotsvagawo zvinhu zvekumba saka akangoitawo zvekutomanikidzira kuuya kwacho kwamakoni uchinyazoona kuti munhu kuenda zvake but haasi kukwanisa vatatongosvikawo kwamakoni vatatongotenga zvataida vataenda kumba vatangosvikawo vangu rimangwana racho dhini ndopakazotanga kuti nditoita ndichifila zviri nani but akatombotora nguva achingoti makumbo alright pane pamati imimi munhu pane paakapinda makaona kanenge kachuru kane maburiburi rarisiri guva papapo pakatondinetsawo kuti kachuru kuti guva here kana kuti majuru ari kutotanga kugadzira chidzere. Why are you convinced kuti chipoko? Makambomhoresa kubatana kuguma naye? Saka rowana sando. Hamuna kusheka? Tinoita zvekubatana. Saka iwewe wakatorowa sipi yedoro mudoro rechipoko ke? Ende varume wakomana. Saka makatosheya bhodhoro akati newe wakapukute here wakangomwa? Takatogogabuchira. Vatomwa sipa vatati doro rako hasi kuitira dadaro bai. Saka kubva ipapo still you are convinced kuti ichi chachiri chipoko ichi? Yeah. Ndakatongotanga kuona kubva panguva
zvoti pauri kuita playback uchitanga kufunga kuti asi paya ko apa panguva yakashayika nekumafambiro aise mamhanyiro sei munhu anambobverwa uyawo mashure kwangu but ndaitozama kuda kunyatsomhanyawo yanga angori kumberi ambofambawo kumashure but iye aitongoramba achienda kumberi ende anga asiri munhu wekuti titi aiwa speed yekuti masinhano aya saka iye aita aitsvagei kumarondera achibva kwaSeiko anga ndokwaanomuira here kanhu pane kwaitobva akanditi pese pandinobva kwamurewa ndinotopfuura nemunhu ende handitoshotese kupfuura nemunhu ndichida kunyatsokunzwisisa kuti chipoko sei ende why muri convinced kuti chipoko. Tikuda kungokutendai nekurondedzera kwamaita nekuya kwamaita muchirongo. Saka zvakabva zvapereka zvinomabho. Ndiribo. Saka makazombodzokera kubvawo. Iri kumarondera nsati zvongo. Wasi still muchirwenda. Chanosangana naye futi munhu. Munyamusangana naye. Senge kumareni muchanosangana naye. Pamwe tichasangana ne. All right. Okay, asiko zvinoma right. Ndiri right. Madzokera kubasa zvese bo. Zvese bo. Asi mukambozvifunga muri mega amutyere dima. Kutya darkness. Rima. Kana. Handina chandinosho. Asi dai kuri kuti inawe kuti pamwe inawe kuti maendero akaite kuti ndakaita seunge like munhu nekuti ndaitowa nepfunga kuti pamwe ndandine munhu asi kuti anditiza. Asi dai kuri kunzi akaita zve zvekuputika kuisa marasha ipapa inga nikadzirira sai. Kunzanzi zvipoko zvinoputika zvoita marasha. Asi kungotsakatika ikoko. Hana kana kuti baba ishamwari kanoti kungotsakatika. Aitongoita sekunge munhu anditiza. Apa makaona kuti akuperekedza kusiya pari safe. Ndakatongowa nepfunga yekuti pamwe kuda kana chachiri chikosti chaicho ndakangova nepfunga yekuti kuda anga kuda kuti asavambe neni kwachena. Ndizvozvo handimati kunze kwavo kwachena. Ende pamakamudzodza 5 o'clock matakaratidza ipapa akaratidza kubatikana ndokubati ngatimanye. Ndipapa anga kumhanya zvokuda kutondisiya chezvokuti kuti ndaedzera ndiriwo ndakazobvisa bhusi kati tikasara kuno kwasingazive ndosvika sei kumba. Anyway, baba munini imi maita basa nekuya kwamaita muchirongo amainini ndotsaonawo dzamakasangana nadzo nababa wekwenyama. Anditika tinokutendai nekuya kwamaita muchirongo chedu anditika. All right, thank you. This is Tilda live.